vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano paplatform penyu kuti ndinge ndichizoreururawo mukoma. Inini dambudziko riri kuitika pandiri nderekuti ndinochivawo amainini vangu. Shuwa amainini vangu ndinovachiva ende ndinotonzwa kutoti ndinovada, but ndinoshaya kuti ndova approacha sei. Zvakaitika mukomanashe ndezvekuti amainini ava munhu wekuti taingogarawo navo pano nepapo, but not most of the times. Saka by the time yavakazouya manje kuti vange vachizogara nesu, aiwa vainge vatova zimhandara. Apa vakabva vazoita rimwe zibhodhi rakanaka kutodarika bhodhi yemudzimai wangu. Aiwa mudzimai wangu haashoreke zvekutoti kana kuri kunzi vanhu vakaona mapictures emukadzi wangu, vanhu vanokwanisa kundibvunza kuti kochii, kupenga here, idhimoni here, ishavi rabata here rechihure. But ameno mukoma, so ndava kungoda amainini vangu, ndava kutozviudza kutoti come what may, amainini ndinofanira kuti ndinge ndichitombovaravira ndisati ndafa. And now that she is married, ndinogara ndichingofunga kuti saka izvezvi zvinoreva here kutoti mainini nabamunini vatori busy zvavo vari kutoita bonde. And ndinongoti kana ndikangogara ndapinda paonline ndikaona last scene yabamunini nelast scene yaivo amainini zvichingoenderana kuti vanhu ava vanoratidza kuti vabva vose pawhatsapp at the same time, ndinobva ndabatwa neimwe BP ndotanga kutozvibvunza kuti saka vanhu ava vasiri online zvinoreva kuti vatori busy izvezvi vari kutodikitirisana. Ende ndinozotofila beta kana ndikazotoona mainini vava online. Handitaure zvavo navo usiku, but ndinenge ndichingoti padiki ndavhura chat ravo, padiki ndavhura chat ravo, zvekuti sometimes vanozotongotumidzira message yavo ichitongoblutika at the same time, because most of the times ndinenge ndakavhura profile picture ravo mukoma ndichiita zvinhu zvisina basa, mostly at night paya kana kuri kunzi mudzimai wangu pandinomutaimira paya pekuti anenge arara. Iniwo ndinobva ndatora imwe foni yangu iyo yandakalokera maphotos amainini mamwe aya ekuti munhu anombozvitorawo mapictures akapfekawo tumasketi tunenge turi tumamini kana kuti madress aya anenge akashepa body. Ndinobva ndaenda zvangu mubath ndobva ndatanga kuzvibatsira ndichitarira mapictures avo. ndatova neaddiction navo amainini vangu ava mukoma, ende handizivi kuti ndichaita zvekuita sei kuitira kuti ndinge ndichidzikisa mwoyo wangu. I know kuti kune vamwe vachati ndamata zvikati ndakambozama kunamata, but varume munongoziva kuti kana wachiva mukadzi, kana watomuchiva unenge watomuchiva. Zvinenge zvadiwa nemwoyo wako ndo zvinenge zvadiwa nemwoyo wako. Ende zvinhu izvi zvinogara zvichingondishungurudza, zvinogara zvichingondidya mumwoyo mangu. Ndinotombozviudza kuti amainini kana kuri kunzi vakambouya vakagara nesu, inini hangu mukoma ndinotoita sekunge ndichavabata chibharo, because zvandinovanzwira it is just not normal at all. Hakusi kunzi ndabatwa here neshavi rekuparadza marriage yangu. Muone hapana kana chandinoshaya muupenyu. I can get any woman that I want, but I don't know why. Ndangofunga amainini vangu ndinovada zvenyu mukoma. This is my secret. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Hanzi hapana chandinoti ndinoda muupenyu ndikachishaya, even when it comes to dating. Kana izvezvi ndikati ndinoda nhingi nezvandinazvo, I am doubtful kuti umwe mukadzi angandiramba, because I am earning a lot of money, but moyo muti unomera paunoda. Zvino moyo wangu wamera pana amainini. Handizivi kuti ndoita sei kuti ndimbotestawo amainini ndisati ndafa. Zvakangoma zvoveduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mukomana ane makore 32 years ekuberekwa. Handisati ndaroora, ndakagumisidzira kudeita apo pandakamboenda kumusha. Ndakati ndaenda kumusha ndokubva ndazoudzwa navatete kuti ndaifanira kuti ndimbosvika kumba kwavo. Ndakatoshamisika because vatete vangu ava mukoma
vainge vari Mbinga. Ndakati ndasvika kumba kwavo kuya ndokubva ndatombogara pamba pavo. Vatete vaita sekunge munhu ari kuda kundimenta, vachiti dambudziko revanhu varombo nderekuti they don't think about other investment deals. Iwewe mwana wehanzvadzi yangu, handidi kuti unge uchizova nepfungwa dzemurombo. Vachitondidzidzisa paipai, vachindipa life lessons. Zuva randaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kwedu mukoma, vatete vakabva vazondidana mubedroom mavo. Ndakaenda kuya and I was surprised kuti ko vatete zvavandidana mubedroom mavo, what is going on. Ndasvika muya ndakabva ndaona kuti vatete vangu vainge vaine mabracelets avo maviri awo avainge vakaisa pane chimwe chidressing table chavo. Vakabva vanditi mwana wehanzvadzi yangu, sarudza one raunoda pakati pemabracelets awa. Ndikabva ndasarudza ndikati asi tete, mabracelets awa ndaitojoka navo ndikatoti kana ndavawo nechisikana changu ndava kufambidzana nacho, or even though ndainge ndatova naye musikana wandainge ndichidanana naye, ndikati ndiye wandichazopa bracelet iyi. Vatete vakati no, you cannot do that, for you are forbidden to do that. Ndikati manje vatete, vanhu vanozoti kudiko vachindiona nichifamba ndakaisa bracelet rinopfekwa nevanhukadzi mumaoko angu. Vakabva vati mabracelets awa ndo anondipa pfuma yose iyi yauri kuona mwana wehanzvadzi yangu. Saka ndine imwe kampani iyo yandiri kufunga kuti ndinge ndichizosiya mumaoko mako. Zvino kampani iyi it is in competition with a lot of guys, because kampani yacho inoitawo zvekuwana magovernment tenders. Vakabva vati zvino kampani iyi handingangokupi uri normal kudai, because you will be facing a lot of competition kubva kune mamwe madhara vanotodzifambira nyaya idzi vachitoenda kana kuna naTanzania vachitonoromba. Ndakabva ndati vatete, nyaya dzamuri kundiudza dzinotyisa. Inini I don't feel comfortable at all. Vatete vakabva vanditi why don't you feel comfortable? Ndikabva ndati inini vatete, nyaya idzi dzekuromba I just believe kuti God is the answer. Hakuna munhu anoromba at the end of the day akazofara. Vatete vakabva vaseka, vakabva vati saka inini can you say kuti I am not a happy woman? Ndikati ipapo handichanzwisisi kuti muri kuzama kuti kudii vatete. Why muri kuti imimi are you not a happy woman? Vatete vakabva vanditi iwe mabracelets awa chandiri kuzama kukuudza ndechekuti mabracelets awa ndozvikwambo zvangu, saka ndiri kufanira kuti ndinge ndichikupa one, then one chacho chinofanira kuti chinge chichizoraswa, then icho chaunenge wasarudza iwewe unofanira kuti unge uchizochisarudzira partner. Ukasarudza chikono unofanira kuzochitsvakira partner yechikadzi, kana ukasarudzawo chikadzi wozochitsvakirawo partner yechikono. Mukoma ndakashokeka nezvose izvo zvandainge ndichiudzwa navatete. Vatete vakabva vati this is just too much for one day, nhasi hazvichaite kuti udzokere kumba, you have to sleep here. Mukoma ndakabva ndazonzi navatete ndinge ndichienda kukitchen. She was going to follow me in the kitchen. Ndakaenda kukitchen kuya but ndaita kubvunda, maoko angu awa aita kudedera nenyaya idzo dzandainge ndaudzwa navatete. Vatete vachinditi ivo vakaromba. Apa zimba ravatete rainge rakaita zimansion, rainge riine upstairs, apa riine mamwe mazirooms ainge akawanda, mamwe ainge akangozara furniture but musingagare vanhu. So I was really feeling scared. Ndikati zimba iri maybe ritori zi haunted house. Ndakaenda mukitchen muya apa ndainge ndakangotegera front door, ndakangovhura the front door ndichingoti kana ndikangoona chandinenge ndaona chinondityisa kana kundivhundutsa ndinobva ndatongoti bara. Mukomana vatete vakabva vauya, ende vatete vakati vauya vainge vaine kamwe kabhodhoro kavainge vakabata. Vakabva vati chidira juice, ndakabva ndadira juice, then vatete vakabva vatora kabhodhoro kake vakavhura. Ndikaona kuti mainge muine mashizha ainge akakuyiwa. Vakabva vatora mashizha aya ainge akakuyiwa ndokubva vamwaya mujuice rangu. Vakabva vati chinwa. Mukoma ndakangoti ndichingono have the first sip. Ndakaita zvimwe zvivindi zvandainge ndisina kana kumbogara ndakaita muupenyu hwangu. Vatete ndokubva vatanga kuseka, ndopa vakabva vazotanga kundiudza nyaya throughout the night. Vatete
vakandiudza marombero ose awo avakaita zvekare, nekuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizokontinya sei neurombwa hwavo. Vatete vakazondidzosera zvekare kubedroom kwavo, ndikaona kuti mabracelets aya ainge aripo, but mabracelets awa mukoma ainge achishanduka achichinja macolors. Ndakabva ndazosarudza rimwe bracelet ndokubva ndaritora. Vatete vakabva vati saka iri tikufanira kuti tinge tichizorirasa. Ndo zvatakazoita izvozvo mukomanashe. We then went to this other place uko kumukuvisi woodlands. Takati taenda kumukuvisi woodlands ndokubva tazonorasa rimwe bracelet reria. Mukoma takati tichingonorirasa kudai, vatete vachinonorikanda pasi, bracelet reria rakabva rashanduka rikabva raita nyoka mukoma. Nyoka iyi yakabva yangonokwira umwe muti mukoma. Vatete vakabva vati let us go back, usacheuka. Ndokubva tatoenda paya. Vatete later on told me kuti nyoka iyo yainge imbori chikwambo chavo yainge yashandurwa ikatoita nyoka iri normal. Saka nyoka iyi painozonofa then nacho chikwambo ichi mweya wacho wainge uchazonozorodzwa. Saka vakabva vanditi ichi chandakupa ichi ndikuda kuti unge uchizochitsvakira partner. Vatete vasati vashaika mukoma vakabva vazonditora ndokubva vazoenda neni kune n'anga yavo. Iyi vanhu vakuru ava mukoma, vanhu vakuru zvamunovaona, vanhu vaya vanofamba. Musaona zvimwe zvinhu zvinongoitika so mobva mafungidzira kuti zviri normal, but vanhu vakuru ndo vasingazorore, vanofamba. Vatete vangu mukoma vakaenda neni kuMozambique kune imwe nzvimbo yekuti kwainge kusingagari kana vanhu. Patakaendako ikoko mukoma ndakangoona misha miviri chete ndo yega yandakaona. Ndokubva tazomirira translator uya ainge amboenda kunotsvaka huni. Paakazouya ndiye akazotanga kutranslata everything. Ndokubva tazopinzwa zvedu mumatare. Tava mumatare memya, inini ndakabva ndazonzi ndainge ndava kuchipiwa masimba ekuti ndinge ndichicontrola bracelet iro randainge ndakapfeka muruoko rwangu rwekuleft. Saka mabracelets awa mukoma akazogadzirwa akazova maviri. Ndine rimwe bracelet rangu iro randinopfeka kuleft hand, iri haritendedzwe kuti ndinge ndichiribvisa no matter what. Then ndine rimwe bracelet iro randinopfeka kuruoko rwangu rwekuright. Saka bracelet iri paya kana kuri kunzi ndinenge ndiine musikana uyo wandinenge ndiinaye ndava kuda kuenda kunorara naye, bracelet iri ndinofanira kuti ndinge ndichiribvisa kana kuri kunzi musikana uyu ndinenge ndiri naye pambedha wangu. Then pandinobvisa bracelet iri ndinofanira kuzoriisa pasi pepilo iyo yaanenge achizotsamira. Then the other bracelet I am not supposed to remove it. Bracelet iri rinobva razoshanduka kuita nyoka riya randinenge ndaisa pasi pepilo iyo yaanenge akatsamira. Then nyoka iyoyo mukoma inobva yatanga kufamba ichifamba kuzonosvika ichizonopinda musikarudzi make. Iye paanenge achifungidzira kuti inhengo yangu inenge ichipinda ichibuda musikarudzi make, kwete bodo, inenge itori nyoka. Saka nyoka iyi mukoma inorarama nekudya zvibereko zvevasikana ava vandinorara navo. Mukazoona paya pandinenge ndadhampa musikana wandinenge ndichidanana naye, aiwa mukoma anenge atoparara. Ende vasikana vazhinji mukoma muHarare umu kana kuri kuzonzi vakazoita ngomwa, it is because of me. Wose musikana wandarara naye mukoma ndinenge ndichitofidha nyoka yangu iyi. Ende handinei nazvo kuti musikana uyu anenge ari married here, is she dating kana kuti is she not dating. Ndinongoti ndichingopinda murelationship inini ndinotongozvi-introducer as a provider. I call myself a provider because ndinokupa mari. I provide for you at that time that I will be dating you. Ndinokupa mari ende ukagonawo kushandisa mukana, aiwa kutori nevamwe vasikana vandakadanana navo vandakazotoshamiswa navo ndichizosangana navo mutown vachitondiudza kutoti vakatovhurawo zvimaflea markets zvavo, but at the end of the day vasikana ava vachatongofa dziri ngomwa because zvibereko zvavo ndo chikafu chebracelet iro randakapiwa, bracelet inoshanduka bracelet iro rinoshanduka kuita nyoka. Idzo ndo mhiko dzangu mukomanashi. Vatete vangu pavakazoshaika
zvisina kuzivikanwa nehama dzangu ndezvekuti inini sezvandainge ndakaudzwa ndakatarirwa navatete ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonorara parinda ravo throughout the night. Mweya wavo wavatete wainge uchimuka uchingotenderera kumakuva ikoko. Zvaityisa hazvo mukoma, but ndakatozviudza kuti kana dziridzo mhiko dzacho dzichazoita kuti ndinge ndichizoenjoya life, it is far much better that I just do it for only one night. Idziwo ndo mhiko dzangu dzandinoita. I am forbidden, I cannot get married, handikwanise kuita vana nekuti already bracelet rangu iro rinogara left hand, that is my original wife, and the bracelet iri ratova nema spiritual babies neni. Saka zviite kuti ndiite vana kunyika dzimu, ndoita vana zvekare in this physical world. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu vakatumidzira mavoice notes akati one day. Saka ndanga ndichingotora mavoice notes aya akati rebei ndo acho ane narration iyo yandakupai. Vanhukadzi, be careful. Why is it most Mbinga vanhu ava vanoita vane mari dzavo, why is it vachisarudza vanhukadzi kuromba navo vanhukadzi ava vachizadzikisa mhiko dzavo pavanhukadzi? Saka ndo narration yacho iyoyo. Zvakangoma hazvo vedu pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti mainge muri mugore ra2015 apo pandakambodzoka kuzimu. Ndakati ndadzoka kuzimu mukomanashi, inini naamai vangu takabva tatanga kunwa doro. Mukuzononwa doro tichidhakwa, neniwo ndichisvuta mbanje dzangu. Ameno mukoma, zvakazongoitika because mangwana acho makuseni ndakazongomuka ndiri mumachira ndina amai vangu. Tose tainge takashama ende zvichirakidza kuti takatoita usiku hwose tichiita bonde. Nanhasi uno kana kudzokera kumusha ndinonzwa ndichizvinyarira kuti kana ndikadzokera kumusha kuamai vangu ndichatarisana navo sei. Amai kana kutaura navo handitombodi, ndinotongoti ndikawana mari ndinobva ndangotumidzira mari, handitombokonfemi kuti ndivabvunze kuti mari maiona here. Ivowo havataure neni amai. Handizivi kuti what is she thinking about this thing that we did. It embarrasses me zvinhu izvi zvakaitika pakati pangu naamai vangu. Kubva ipapo mukoma doro ndakatombosiya, but nekuda kwestress ndava kunwa zvekare doro, but mbanje ndo dzandakazotosiyana nadzo zvachose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu makuna chaiwo. Hanzi tiri pakati pekunwa doro takabva tangotorana ini namai tikabva taenda tikanosika zvedu bonde usiku hwose. Mangwana makuseni tikavhunduka mwana naamai tirere zvedu machira takashama takambundikirana. Pakaipa.